Kuluza kwakaita Christopher Mutsvangwa aiwasamiinetsa kumavhiko veterans kwanzikuratidza kuti aiwa vanhu vakanga vanonokerwa vanhu vakanga vamirira aiwa vachingoti mukomana uyu haroi pasi here toona kuti vakomana vekuozwa mozoti aiwa ndoo vana vemavhiko veterans vamuri kuziva kuti mazuva ano vakajamuka the exposing my secrets in the regime vanenge vachipembera vanhu kuluza kwaakaita sanapinda mashoko anobuda nyoka panapa kutibwa subscribe or like or turn on the bell icon. Nikayose iri awe kuti aiwa mukomana uyu akatena only 11 votes zvakashamisa vanhu kuti aiwa pa 11 years dzakanga aripo aiwa ari minister wemavhiko veterans ubva azongoya kuzongoona 11 votes chichakadaro tinda pahindo yekuzonyora vachiti let's see nickname him comrade 11 11 years as war veterans chairman 11 votes at Congress, comrade 11. Tuona pana poruka chiposti picture rake iri, runaratidza kuti aiwa, zvinhu arikuratidza kuti arikushamisika iwo pachakewo Chris Mutsvangwa vanhu vachiti aiwa, chii chakadai so, people they were waiting kuti aiwa mukomana uyu arove pasi, ndoda kuti vanoziva kuti aiwa mukomana uyu aizvorwa nevanhu nokuda kwekuita maruthless speeches. Vamwe vakataura mashoko vachiti aiwa ndikokutonodza aiwa kuchaurukwa kuti mukomana uyu aiwa anyanya kutomuka tomuka anyanya kuonererwa anyanya kutaura mashoko aiwa ekusvetesa macitizens but chisingaperi chinoshura izvezvi akuona the reality mulife make chimbotutse mafungiro enyu muti kudii pamusoro pechiitiko ichi aiwa chakanakidza vanhu amene tachatangira papi tudze mafungiro enyu pinda kumesekisheni medu sanosubscribe or like sanotura on the bell icon.